Right, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Muzuva ranhasi ndine video remurume iye akabuda achishedzera kuti Mnangagwa Huchi kudharadhara paya ndozvaakabuda achitaura murume iye after abuditswa mujeri. Zvisinei murume uyu akapiwa akwa nemari akapiwa mazuva iwayo. Zvisinei mai manje apa abuda achitaura iye kuti mari iyo yakapera, handisina chandiinacho, mari yakarohwa nemukadzi wandaigara naye ndichiti ndiye ndawana wangu wepamoyo wandichafambidzana naye kusvika murufu, asi aive asiri iye anga akatageta mari chete, akabva mamarathon akatiza saka ndasara ndiri pazero. Danda kuisira video iroro, wapedza kuona video iroro usaskipe this video nekuti ndine last update remurume futi akapfeka t-shirt yakanzi 2040. Ndandimbone first update. Ndara makadikwa imeni vanhu vanokuzivai, vamwe vakutokukanganwai, waudzei kuti ndimani? Bobby Makasa. Uchi baba. Uchi murume. Uchi murume. Okay. Uchi chao. Chao. Anaweza kuelewa baba. Anaanza kuti wewe watiki ziva jiwaruko. Alright, ndiudzei. Murugara kumazwana. Kwa mreo. Okay. Okay. What 10? Okay. Makazorora ere zviya, I remember paipai mukadzi anga abva zviya ndizvo. Ndakasikaona mukadzi abva ndobva ndatora munhu. Ndobva angodya kamari ndinaka ndenge ndapiwa ona chivhayo bhati ndatachi saka nezvandina. Hamuna mukadzi izvozvo? Aish, ko mari yashe yakapera? Akatora kamukadzi akaenda kuti ndamuwana kuroora saka pakabuda mari. Kapaka ye mabudisa mari muchite? Mabudisa mari. Tinda kwambuya kwambuya chigadzirawo zvinhu chinakawo kuti wambuya kuti kasikuroora. Mukadzi vakangona kuti mari munasi asuro. Akabva akabva atatu. Mama puwa mari imini? 2000. Oh, alright. Ko mota? Ndakapiwa. Mota makapuwa mota rudzi? Akwa. Yes, iri kwere mota. Mota yakarongwa sambu nevana. Vagara pasi. Saka yakatogara pasi. Ndakazochinja tora iyo 80 pasi. Kuti? 80 pasi ndakazochinja tora iyo. Oho. 80 pasi itatogadzipa pasi nevakomana. Atipaya vakaganza kuti pasi. Aiwa, no. Mukati chi kuna say week now. Vakakutarisa izvo zvishi. Ndokumbira kuti dai vanhu kunyara tiri pamwanu. Kunyara kuti mukadzi apasinga pamota kuti yakafa atuba na nyara kana kufamba muwanhu. Kana kuti kumbira kuti dai vanhu nyasha. Vanokudzikira nyasha. He's a good man. Azvinamatike baba. Azvinamatike mwazvakadaro. Azvinamatike. Hamana matike anenge aitoni. Sava munhu ndakatokona ndikini akaona dzimeka pamapane pakadzika. Avachanda ndikutaura kuti hai mari yakakajeka saka aiwa soti munhu iye. Apa munhu akatorwa mari akaenda Namibia. Oh. Alright baba. Imunoitei basa remaoko? Aiwa izvi muorima. Oh, munogara pamba muchingorima? Aiwa hapa. Wakajua kuti tone topinzi zvinauiswa waya saka toti wakarimba dzomombe dzinovaya pamwe zvitambwa tokura tovaza kopedza futi. Saka inzara panzara. Handiti? Aiwa baba Bobby, imboita Huchi, imboita wakurangarire vanhu vazive. Mnangagwa Huchi baba. Murume Huchi chaiwo. Huchi usina mazana. Tapinda mukaenda nehuchi. Takogara muhuchi nekusingaperi. 2030 baba. Vije ndinenge chinakidza baba. Saka totarisira kuti dai vanhu vese tangovuta zvakaitiona kuti museri macho munei nezvitaona huchi chaiwo. Kuti unaona kuti museri macho futi munei. Next update iyo yemurume iyo kushedzera kuti Mnangagwa Huchi akapfeka sheti yakanzi 2040 ane murume wanga achimba naye vatojamba 2030 vatoyo kuna 2040 hanzi vaMnangagwa president Mnangagwa ndavapinde zvavo 2040
dhonga ende vanga vachisimbisa sewiki neyo chivhayo pavhidhiyo iroro. Ndatione this video. Zvamunoda muchazviwana mujinge matenda kuti shumba ndiAbhurama wevatema kuti shumba ndiAbhurama wevatema marapta muchamawana mujinge matenda kuti shumba ndiAbhurama wevatema kuti shumba ndiAbhurama wevatema marapta muchamawana mujinge matenda kuti shumba ndiAbhurama wevatema kuti shumba ndiAbhurama wevatema vechidiki zvamunoda muchazviwana mujinge matenda kuti chivhayo ndiAbhurama wevatema kuti chivhayo ndiAbhurama wevatema anamai zvamunoda muchazviwana mujinge matenda kuti chivhayo ndiAbhurama wevatema kuti chivhayo ndiAbhurama wevatema vana baba zvamunoda muchazviwana mujinge matenda kuti chivhayo ndiAbhurama wevatema kuti chivhayo ndiAbhurama wevatema. Ameni.